Hello Zimbabwe, my name is Moses Ben, aka Simple Solid music producer with Solid Records Zimbabwe. Nasi ndina Pako Kararira, aka Babydon. What's up? What's up, manager? What do you say? Kwe mimi kuronge masina ukubudala. Alright guys, nyati nayo nasi ndeyekuti I'm happy kuti my sister Pako Kararira akubuda mu rehab, and then tuda kutendawo my titi vakaita kuti Pako asangane neMantipa Hope rehab kusvika azobatsirwa kuti asiye zvemadrugs. You know kuti Pako aingotrenda mastreets ane mavideos mamwe antonyadzisa kutoti izvezvi haachatoda kuona mavideos iwawo. Saka ndoda kutenda nevese vanotsigira Pako kuti murambe muchimutsigira. Saka semunhu achangobuda kurehab, you know kuti music ndezve talent nekudai, but chatiri kunyanyokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kana kumapromoters nemasponsors kuti Pako aone kubatsirikana. Chichemo changu chiri pakuti ndinodawo something chekuti nditange business rekutengesa hembe neboots kana chero chimwe chinhu. Futi ndinoda kutendawo maititi nekundisanganisa neMantipa Hope. Ndabatsirika ende ndikufara zvikuru nepfungwa yandanayo yezvino. Ndatochinja pfungwa, ndamunhu mutsva, ndakuda kutanga zvinhu zvine musoro kuita zvinyowani. Asi ndichiti kumunhu wese, say no to drugs in our country kuti tiende mberi. Mantipa Hope Rehabilitation Center, giving you hope, giving you sleep.